Mutungamiri aive ariwe Citizen Coalition for Change Advocate Nelson Chamisa weswa panguva yakaoma mushure mekunge tiri kunzwa isusu kuti pana political scientist anoitwa iwe Ibo Mandaza pamwe chete na investigative journalist Hopewell Chung'ono vouza angari mutungamiri we Citizen Coalition for Change Advocate Nelson Chamisa to stop using God is in it slogan and fight for the rights of arrested and brutalized citizen avari mujeri parinazi. Tokuchingamidzai muri yeZimbabwe pano pa channel page renyu repaurimbo TV nasimuswa 18 August Sunday 2024. Patiri kuendera mberi tichipatana nhau dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Naizvozvo tokutenda isusu nekuya kwese kwamaita kana manga muri vanyowa tichibva tangokuyeuchidzaiwo kubaya button redu rakanzi subscribe rinenge richiapia pa screen. Inzira chakubatsira kuti muzopostwe nemamwe maupdate nhau dzese dzinenge dzichiitika munyika. Rakatipinda isusu munhau zvizere. Muri yeZimbabwe kune mashoko ari kutenderera mukati meino nyika yeZimbabwe abva kune vaviri ava vanoitwa ivo Ibo Mandaza pamwe chete na Hopewell Chung'ono. Yes, Ibo Mandaza is a politician analyst zvakare zvozvo ndi political scientist asi vanogara kunyika yeSouth Africa. Then kwozoita Hopewell Chung'ono ndi investigative journalist vanoti chese chinenge chaitika vanotsvagiridza vachizouya vakanyora neimwe nzira. So vari kunziva vane mashoko avanyora vavira kutwitter page kwavo mushure mekungewo vari kunzi ipapo Advocate Nelson Chamisa vaita failed to dislog bato reZANU-PF pamwe chetewo vanhu vaitarisira kuti pachauya mapane elders inside Zimbabwe vachange vachizobudikira Advocate Nelson Chamisa vachitaurawo zvinyunyuto zviri kusangana nevana veZimbabwe kuti pari kusungwa vanhu vave mapato anopikisa vari kusungwa. Saka tione kuti nawi inawi yaita kuti vavira vange vachisa pakona Advocate Nelson Chamisa. Na wizi zafambisi kwa mapepa na waka sena sena hao. Panapa chukutanga ni indi na VOA Studio 7. Yes, ndi wanika bata panapa. Enyu rais wakarishiti yo political scientist Ibo Mandaza and investigative journalist Hopewell Chung'ono tell former Citizen Coalition for Change leader Nelson Chamisa to stop using harsh God is in it slogan and fight for the rights of arrested and brutalized citizens. The two were reacting to his Twitter message post a few hours. Yes, ndo matsananguro zviri kuitawo. Saka wo Twitter totanga isusu nekuvhura ya Hopewell Chung'ono iyo yataisa isusu pa screen apo muri yeZimbabwe yanyorwa iyo ichinzi this nonsense is now zeting you cannot keep repeating the same thing for 7 years while vana vakazara mumajeri. It is either you are meant to lead or you are not leadership material. Yes, ndokutaurawo kuri kuona wa Hopewell Chung'ono vanova investigative journalist kutwitter page kwavo vachitiyo yes pane vari kusungwa mapato anopikisa zuva nezuva uyezvo imi muri kungofamba muchingoti hash God is in it. Naizvozvo Advocate Nelson Chamisa ndokubva va reply yavo pa post yeswa na Hopewell Chung'ono iyo vachitiyo wait and see that our hash God is in it. Na uyo yaita kuti inge ichizopindirwa zvakare na Ibo Mandaza vachitiyo go with your God is in it and leave opposition politics now to allow a new leadership. As I have stated before, you have saved the state well by systematically demolishing and the masses, a damn disgrace for which you pay dearly. Declare your departure or we expose you. Yes, ndo matauro ari kutaurwa na Ibo Mandaza muri yeZimbabwe. Vachitiwo kuna Advocate Nelson Chamisa mavimbisa vanhu nguva yareba musingambosumudze musoro mukati meino nyika yeZimbabwe. Tukone susu kutuwe mapatu anupikisa varu kusungwa zuvane zuvane kuda kwenyu imimi wacheza kutinyika inge ichenda mbiri. So according to makomenda kazi ya nasia nao evana ve Zimbabwe nasi mkatime ino nyika ya Zimbabwe. Wongu vashinji vanuti patauro za Advocate Nelson Chamisa vashinji vanu ya vachimirira Advocate Nelson Chamisa vachitahiwa. Uindia mtunga miri watika saruza kwenguwa ya reba. Deni wanguwa vachitu yes sure anushandiswa ni batule ZANU-PF uyu tagarata muona. Saka mune makomenda akasiyana siyana nawo vatarira atoda isusu kuti tione kubvoma pages dzakasiyana siyana munzwe kuti vanhu vari kutaura kuti chii about nawi yataurwa na vaIbo Mandaza pamwe chete na Hopewell Chung'ono kuti Citizen Coalition for Change leader Nelson Chamisa stop using harsh God is in it slogan and fight for the rights of arrested and brutalized citizen. Saka vazhinji vane makomenda vaisawo panhau iyi vachitiwo anyone is free to start another opposition party and do what they think is the right thing to dislodge ZANU-PF. Chamisa is not the one stopping
anyone from doing that. Ipapo taone sisi kuti avashinji vari kutsinirana na advocate Nelson Chamisa vakasiyana siyana. Then mumwe vazoti he mislead us thinking that he had a plan before the election. People put their trust in him only to find out he was just bluffing. We are now become of him. Do not tell us to open our own parties. It's too late now. He must keep quiet if he is no longer in politics. Otherwise, he's still confusing a few people who are following him. Don't tell Hopewell to do something. He is already doing it and he is doing a great job. Ndisaka ndomazana nguru vakutwa nangu chinzaiwa nguva yarebesa. Yes, advocate Nelson Chamisa vazhinji vangu vakatarisira pavari asi hazvisisina kumira zvakanaka. Then vamwe vati right now as we speak Hope is in London. He said he ran away from being thrown into jail on the interview he did. Then Ibomandaza is in South Africa. Why don't they lead if they have the ideas and capacity to do so? Andomatananguru wazvitwa zvakare nevamwe vachiti alright, kana Hope Chingono iye ari kuLondon uye ari kuSouth Africa Ibomandaza, saka vakatizirai mukati meino nyika yeZimbabwewo. Then mamwe makomenzi akare achiti it is very easy to criticize other people who are actually displaying their ability, forgetting that you are also part of a blame. Zimbabwe need that hero who I would say at last took I managed to pull down that dictator. The truth is we are failing to dislodge ZANU-PF full stop. Then mumwe vazoti it's called revolutions within revolution, people opposing the enemy rather than fight against the enemy. They are fighting almost themselves. Those who say Chamisa lacks leadership skills are free to form their political party or join party of their choices. It's time to mobilize, not to discourage him. Remember that strategic ambiguity, you have advantage and disadvantage. Some of the disadvantages are that it keeps people in suspense, causes misunderstanding, confusion, misinterpretation, and the likes. Chamisa is keeping them guessing. That why they show true colors as of detained. Everyone knows that the state used its muscle to silence the opposition. Saka ndozviri kuitika murezimbabwe mukati ino nyika yeZimbabwe. Tokuona isusu kutiwo nhau yasumudzwa navaibomandazi pamwe chete naHope Chingono yaita kuti vazhinji vange vachiduma namusoro nekuda kwemashoko akataurwa naIbo pamwe chete naHope. Chinzizo advocate Nelson Chamisa, nyararai makatadza mimi kuplaya a role pakauya SADC panel elders mukati menyika yeZimbabwewo nezuro vachigadza ava munanga kwazvino vasina kufarirwa nevakawanda. Saka nhau iyoyo yaita kuti vange apari naadvocate Nelson Chamisa avachipandukirwa nemacitizen eZimbabwe achinziwo yes munenge muri kushandiswa imimi nebatiro reZANU-PF ndokusaka musiri kutora action. Dzimwe nhau tiri kupai futi maawa anotevera tiri tese nhasi musi wa 18 August Sunday 2024 patiri kupakura the latest news dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yeZimbabwe. Mumwe makasubscribe kuti musapostwe nedzimwe nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu.